The whole house was filled with the Holy Spirit. They got drenched in the Holy Spirit, uttering the words, "The Son has been raised for a mission. The Son has been raised for a mission. The Son has been raised for a mission." Kana tichirangarira, yomusa 25 October, sezuwa ratiri nhasi, 25 October 2022, tinofunga zvomusuya 25 October 1980, pakazvarwa murandi wamarume mwanyi muAfrica naamai vake vainzi Saramina. Zvinozi mwana azvarwa vachakatakura mwana munhume, vakanga vachifungidza kuti mwana uyu achafa nokuda kwechirwere chakanga chiriko cherudzi rwonzi influenza. Nokudaro mwana azvarwa, zvinonzi wakafa. Mwana afa, mai vakamhanya naye kuimba yayave kuti andobhenedhikwa naFadha Shimit, muprisita wechiRoma wakanga ari pamazuva iwayo. Mwana asvika kuimba yayave, Fadha Shimit vakabvunza mwana kuti anonzi ani, vagamuchidzwa mwana. Mai vakati mwana anonzi Mamvura, nokuti vakanga vachiti kana akazofa iri nhumbu kana kuti akafa changozvarwa waizondovigwa mumahombekombe nerwizi. Nokudaro mwana akafa, vakamhanya naye. Mwana apiwa kuna Fadha Shimit. Fadha Shimit vakagamuchira mwana vakabva muBhenedhika vachiti, "Paul, ndinokubhenedhika musara yave, neremwanakomana, neremuyamusande." Mwana akabva amuka.